Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook, Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndiri mudzimai ane makore 35 years ekuberekwa. So inini nemurume wangu takatoroorana tikatochata ende tigerewo munomu munyika yevatorwa, nyika yeSouth Africa. So kunoku kuSouth Africa tinemba yedu kunoko. So vana vedu vainge vachimbogara kuZim, but sakabva taona kuti the standard of living zvekare nestandard of education, it is really going down kuZimbabwe. Hakusisina kana dzidzo, vana havasi kudzidza. So murume akabva azoti kwandiri iye ainge achida kuti vana vange vachizoya kuzodzidza kunoko. So takabva tazovatsvakira nzvimbo pane pamwe paprivate ndokubva tazoti vana vange vachizoya kunoko. So vana vakazoti vauya kuno, ndikabva ndaona kuti it was quite challenging because inini I am a stay at home mom, but ndine tuma online businesses twangu twandinatwo. Saka ndakaona kuti I was not being able to manage time because most of the times ndinenge ndichiita meetings angu online. So ndakaona kuti runarounds acho ainge ondiwandira, plus kuti school runs ende kuzotanga kuzoprepare meals. Ndikaona kuti it was far much better kuti tinge tichitsvaka housemaid uyo anenge ari permanent, because pose apa painge paine umwe maid uyo aiwanzo kungouya maweekends over asiya awacha over aina over azodzokera zvake. But now I wanted someone that was going to be permanent. Inini nemurume takabva tazotaurirana paya, ndikabva ndazowanawo munhu, but mukadzi uyu wandakatowana ndakatomutora nekuda kwekuti ndakatoona kutoti zera rake nezera rangu inini nemurume wangu, at least isusu tinotoita kunge vana kwaari. But there are some things that I have been noticing pose apa, sezvo inini most of the times ndichingogara ndiri mumba, I don't even go out. Ndinokwanisa kutoita kana wiki rose ndisina kana kumbogara ndakabuda panze. So recently mukoma ndakangoti regedzai ndimbobuda panze. Ndakati ndabuda panze ndichizoenda kuwaya, ndopandakabva ndazoona kuti mudzimai, ndopandakabva ndazoona kuti maid uyu mayanikiro acho aanoita hembe dzake, what really shocked me was that akati paaiyanika maboxes emurume wangu, then iye aibva azoisa zvipfeko zvake paside ende aibatanidza matishirts ake nematishirts emurume wangu. Then ndakazotarira ndikabva ndaona kuti hembe dzangu dzose dzainge dzakaiswa kumashure kwehembe dzemurume wangu nedzake idzo dzaainge akayanika pafront line. So I don't know how am I supposed to react. Handina hangu kana kumbogara ndareacta, but zviri normal here? Ndinokumbirawo kubvunza kubva kune vedare renyu kuti kune vakambosanganawo nazvo here izvi? Zviri normal here, or am I overthinking things? Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ndoge kutotangawo kutozvinzwawo naye vahanzvadzi izvo zvekunzi maid paanenge achiyanika hembe ainge akati mabokisa amukoma, then vakazoti zvivharangozi zvavo paside. Handifunge kuti zviri normal izvozvo. Amena kuti vedare munozvionawo sei? Ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai, ndine makore 30 years ekuberekwa. Ndikuda kukuudzaiwo izvo zvakamboitika kwandiri apo pandainge ndichimboenda kune imwe church. So pandakauya kuno kuSouth Africa ndaiva munhu uya wekuti ndainwa doro too much, especially pandainge ndiri kuZim. Nyangwe ndichizonofoira form 6 yangu, it was because of the way that I used to take too much alcohol. So pandakauya kunoku mama vainge vakati, mwanangu, kunyangwe hako wava kuenda kujoni, but remember mwana wako uyu, because ndakazomitiswa manje ndava form 6. So my mom always reminded me kuti kunyika iyo wava kuenda yevatorwa ikoko tinongogara tichingonzwa kuti
vanhu havatombotyi kuponda vanhu. Please siyana nenyaya yako iyi yekuti unotevererana nemaclubs uchinwa. Ndakabva ndati zvakanaka mama. So mama vakabva vazondikurudzira kuti munzvimbo yacho yandinenge ndava kugara ndinofanira kuti ndinge ndichizotsvaka church yekuti ndinge ndichizoenda. Then ndakazoti ndava kunoku manje sisi vangu vakabva vatoti nyange kuno mainini takatombozama kuti tinge tichitsvaka pane AFM kana kuti Forward in Faith, manje takashaya. Saka takambotanga tichaenda kuChrist Embassy, but sisi vakabva vazoti kunobohwa ikoko. Ndokubva tazotanga manje kuenda kune imwe church, but it is a South African church. Mukoma tichienda kuchurch ikoko because of my good voice ndakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizojoina praise and worship. Ndakazotanga kuenda kupraise and worship, but unfortunately manje the head pastor vechurch takati taenda kune imwe church gathering, ndopa vakabva vazondi approach vakabva vati ivo vainge vachida kuti ndinge ndichizova his PA. Ndakafara zisingaiti ndikati zveshuwa kuna Mwari kudenga, because at that time ndainge ndichingoitirawo vanhu vepacomplex painge pachigara sisi vangu ndini ndainge ndichivaitira mapeace jobs. So waitongova huri upenyu hwekiya. Even bankuru nasisi they celebrated pandakavaudza the good news yekuti there was a pastor who had approached me, who had said kuti he wanted me to become his personal assistant. Ndakabva ndatanga kuvashandira pastor vaya. Zvino ndakati ndotanga kuvashandira pastor ava, ndopa ndakabva ndazofind out kuti pastor ava ivo vanoita zvemadrugs. Mukoma, it was like a huge blow into my life. How did I find out kuti pastor ava vanoita zvemadrugs? So what he used to do was that he would send me to the mall. Vobva vanditi go and pick up 1, 2, 3 and you buy some groceries. So magroceries awa ndaibva ndazoendesa kuna my pastor. So ndaiwanzokupika up some of the items from this other guy, but ndakazongotanga kungonyumwa kuti this guy vanhu ava vanobva kuna West Africa nguva dzavo zhinji vanenge vachingoita zvekungotengesa madrugs. So that there was this other day pandakaenda ndikabva ndanopika up a package iyi yainge iri muenvelope. Ndokubva ndatanga kubata envelope riya ndikanzwa kunge mukati mainge muine powder yainge iripo. Ndikati today I am going to find out. Mukoma ndakabva ndaita zvevindi ndikabva ndamvura envelope iyaya nditorimo mumall, but ndainge ndiri kumatoilets. Pandakavhura ndikabva ndaona kuti mainge makatozara powder yainge iri yewhite apa ichikachidza sei. Saka ndakabva ndazodarika nepane imwe shop inonzi CNA ndikabva ndazotenga iya yavanoti invisible glue iya yavanoshandisa pakunama maenvelopes, and then I sealed the envelope. Ndikabva ndatenga kamini grocery ndokubva ndazokaendesa kumba kwavo pastor. So I later on confronted him ndikati zvinhu zvamunopota muchindituma kuti ndinge ndichienda kunotora kumall ndichinosangana nevarume vekunigeria zvinenge zvimbori zvii? Pastor vaya ndopa vakabva vazoseka vakati you do not need to know. Ndikati I need to know, otherwise pamwe ndinokwanisa kuzosangana nemapurisa, maybe ndikazojambisa. Then I told him about my past life. Ndikatovaudza kutoti inini hangu I know a lot of stuff because I used to be a bad girl. Ndaitomborarama upenyu hwekutongoti each and every night I should be in the club, so I'm not going to be surprised. So the guy akabva azondiudza kuti iye unfortunately ane addiction yemadrugs. So it was like a surprise to me kuti a man of God anozoita addicted kumadrugs. How? So vakabva vazoti kwanziri the problem started pavakatanga kudanana neumwe mwana umwe womutendi wavo uyo wavainge vachiti he is like the richest guy in the church, because vaitoti this guy is the one who is carrying my church and is the backbone of my church. When it came to the finances, he was the one who had been buying this pastor motikari zvekare nemba kumba uko kwavainge vachigara. Imba iyoyo it was just a gift from that guy, and most of the bills dzemuchechi mavo dzainge dzichitongobhadharwa that rich guy. So then he started dating the guy's daughter, and mwana uyu mukoma at that time pavakatanga kutodata she was still somewhere kuma 17, because ndichizosvika muSouth Africa ainge ava just
past 18 and vachitaura kuti they had already started dating each other. So this pastor then told me kuti when he started dating this young woman, that was when he found out kuti this young woman had a habit of taking my drugs. Saka ivo vakabva vazama kuti ange achisiyana nezvemadrugs, but he later found himself also doing the same things that this girl was doing. Ndokubva vatotanga kutotora vose madrugs, and now it was like a heavy drug addict. Saka zvinhu izvozvo mukoma zvandakawitnessa zvakabva zvazondidestroya. Worst of all, when this pastor started making his moves on me, vachindiudza zvakawanda kuti he does not even believe kuti God exists anyway. Ndikamubvunza kuti saka why are you a pastor kana muchiti you do not even believe kuti Mwari variko? Vakabva vanditi I am only a pastor because there is money. Kana kwanga kuri kunzi kutanga nhasi maChristians vakati havachapi mapastors mari, I'll be the one who would drop out first. I am not going to wait for all of that rubbish. And vachitoti akutomborina Mwari zvachose. Most of the pastors, they know kutoti Mwari hakuna, but they are only in it for the money. So when this guy started telling me zvinhu zvose izvozvo zvakabva zvadestroya faith yangu. Ndainge ndiri munhu ainge akambopinda mubhawa, and I had chosen kuti ndinge ndichitanga kunamata, and this guy, he was now being open with me. Munhu wekutoti dzimwe nguva taitombomunzwa paredhiyo achitoparidza, but now this guy, he was sitting with me achitondidzidzisa Bible. Even right now I find it very difficult kunyange munhu akauya kwandiri izvezvi achinditi Mwari variko, with the things that this pastor told me about the Bible. Zvinhu zvekuti nanhasi uno ndinotoona kutoti nyangwe munhu akandidzidzisa Bible racho, it is like I know the other side of the Bible, the other side that he said most of your gullible Christians, they will never know this side of the Bible because rine contradictions akawandisisa. He used to show me the verses, maverses ekutoti haatopindirani zvekudaro, anocontradicta against each other, and he showed me kuti a lot of his friends who are pastors, they are in it for the money. Saka with the authority that he had over me, I started to believe him, and akabva andidzidzisa doctrine iroro. Ndikatoona kutoti saka I had wasted my time ndichibva hangu kunyika ndichipinda muchurch because there was nothing there than kungodyerwa mari. So this guy said that it was destiny yainge yakaita kuti ndinge ndichizoya kuno kuSouth Africa ndichizotanga kuenda kuchurch kwake. Ndikabva ndazotanga kudata this guy, and takangotanga kungodata on this other particular night when he had said kuti he wanted to go and collect some items. Akabva aenda, handiziva kuti aenda kuno collecta madrugs here or whatever that he had gone to collect. On our way back ndopa akabva azongopaka motikari yake, tikabva tototanga kutokisana, ndokubva tatoita mutambo wedu. From that day onwards ndainge ndongorara navo pastor ivavo, and dzimwe nguva vaitoti like mangwana kana kuri kunzi inenge iri Sunday, the previous night taitonorara kuhotel zvedu tichitoita bonde, then mangwana acho makuseni inini ndaitoenda ndotonoleader praise and worship. So what he used to say to me is, iwe kana kuri kunzi Mwari variko, handiti nhasi ticharara tichiita zvechihure, mangwana ndoda kuti iwewe unge uchinyatso kuwoshipa zvekuti vanhu vanenge vachifungidzira kuti vatopinda mumweya. Kana Mwari variko vanofanira kuti vange vachikuita strike down with thunder. Mukoma ndakatombotanga ndichinzwa hana yangu ichirova kuti hey, so what is going to happen? Like izvezvizvi ndaita usiku hwose ndichingorarana napastor ava. Now ndamira pamberi pechurch, I am the present worship leader. Apa ndava kutanga kuimbira vanhu, maybe God is going to strike me down with thunder. But mukoma vanhu vaitopinda mumweya, but iye he told me kuti hakuna munhu anombonzi apinda mumweya, but it is just a trance, and human beings are like that. So hanzi kuchema kunenge kuchiita vanhu vaya vanenge vachimba vari kupraise and worship, ndokunozongoita kuti everyone in church azotanga kuchema thinking kuti it is the grace of God that is in that church, but there is nothing like that. So that is what we used to do. Ndotoimba paya vanhu vobva vatotanga kutochema tichitorumbidza Mwari. So that thing, it kept on getting into my head zvekuti takazotopedzisira
mukoma takapedzera tava kutoita bonde racho muchechi. Dzimwe nguva vaitondidana vobva vatoti uya kuchechi, then I would find him sitting muchechi tobva tatoita bonde. Even padhuze nepulpit vachitoti I had always wanted to make love to a woman. Mukadzi iyeye akabatirira papulpit. This is what we used to do. Saka zvakabva zvazondidestroya slowly but surely. Ndikabva ndazotanga manje kudzokera kumaclubs because this guy, he knows all the clubs that are around Pretoria. Vaenda neni kose kose, but I am just thankful kuti mune zvose zvatakaita handina kana kuzombopindwawo hangu nemweya wekuti ndinge ndichizotora madrugs. So what I started doing was that ndakabva ndazongorekedza hangu kuenda kuchechi because dzimwe nguva ndaenda kunonwa doro kubva musi weFriday manheru, Saturday manheru, then mangwana acho makuseni ndotomuka nditori kana kusleep over pamwe tinenge tatoita kana threesome apa kuti ndizotanga manje kuwana energy yekumuka ndogeza ndoenda kuchechi. Ndaibva ndazoshaya energy. So I stopped going to church one Sunday, second Sunday, third Sunday. Ndokubva ndatoregedza kutoenda kuchurch zvachose. Even right now mukoma, I don't think kuti there will be anyone that is going to convince me kuti ndinge ndichizodzokera zvekare kuchurch after everything that I witnessed zvichiitwa naPastor ivavo. I have my own doubts. Vanhu ava, I think they are there just to look for money, nothing else. That is my own confession mukoma. Hey vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Naimi zvazvakangoma hazvo vedu we. Please ngatizamei kutaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Hanzi pastor ava ndo vakakonzeresa kuti nditongozviudza kuti no more I will never go back to church because of the things that he told me. Zvekare nekuzovazivira kuti pastor ava vanoita zvemadrugs nezvese zvavakandiudza neshamwari dzavo dzose idzo dzavakandiudza kuti mapastors only because vanowana mari. Ende vakati ivo hanzi kana kuri kunzi nhasi vanhu vanoenda kuchechi vakati toda kumbomira kupa mapastors mari, inini I'll be the first one to walk out of church. Hanzi church kwavari it is just a job. Running a church is like running a business kwavari. Naimi zvazvakangoma hazvo vedu we. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section pakaipa. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndinokumbirawo kuti vedare renyu vange vachindibatsirawo kundinamatirawo because ndakaputsawo marriage yangu. This was last year. Nemurume wangu tichiri kutaurirana but iye ndinoti kana ndikamukumbira ruregerero anobva ati iwewe ndakakuudza nekuda kwefriend yako but waindi-ignore. So zvakaitika mukomana ndezvekuti ndainge ndiine friend yangu uyu munhu weyo kuti ndaitomuziva kubva kuchikoro kuti she was a toxic friend and a narcissist friend. Munhu uya wekuti iye she is always right and ainge asingadi kuti ndinge ndichiwirirana na anyone else who is not her. And even her sisters, her little sister, ndaitoti kana kandiona ndichitaura little sisters ake ndaibva ndatonyepedzera sekunge maybe handisi kutombotaura navo because aizototi I know kuti wanga uchindinyeya nevaneng'ina vangu, kana kuti aizondibvunza kuti vaneng'ina vangu vanga vasiri kundinyeya here. So I knew kuti this was a character but I never thought kuti a character it was going to destroy my marriage through my advices ake avo ainge achindipa. So since high school ndaingozviziva kuti iye haadi kuti ndiite mamwe mafriends. Even patakaenda kuuniversity akatondimanikidza kuti ndinge ndichienda to the same university kwaakaenda, as expensive as that university was. So friend yangu ndio yaitonditsvakira mbinga dzekuti ndinge ndichidanana nadzo achiti since your parents cannot afford to
take you to university. You need to find a man that is going to foot the bill for you. Saka masecrets angu mazhinji ainge achimaziva. Zvino ndakazoti ndaroorwa mukoma ndatochata. So now I thought kuti this was time for me to build my own home. Mono iye on her side she was struggling kuti ange achiwana murume anoti iwewe ndikuda kukuroora. So pakabva pazotanga kuita some sort of like a jealousness. Ndaiti kana ndikamufonera waingoona kuti vibe yaaingondipa ndeyekuti men they are dogs, varume imbwa. And inini womukoma ndakabva ndazongotanga kucomplaina because pane patakazombotanga kunetsana nemurume. So ndaiti ndikataura naye aibva angoti that is the reason as to why I do not want to get married. Yet ndiye munhu aimboti paya pandainge ndisati ndaroorwa achiti I can't wait to get married and I know kuti I am going to get married before you. But now that I was married ainge ava kunditi varume ava imbwa mani, varume imbwa. And ndainge ndava kutoti kana ndakatarira murume wangu ndainge ndichitoona imbwa kutu chaiyo huhu kumberi kwangu. And ndakabva ndatanga kutomistreata murume. So the more that I mistreated my husband manje iye akabva azotanga kuenda kune shamwari yangu asking for advice. Already my friend was giving me bad advice. Now you can just imagine the advice that she was giving to my husband. Ino ndainge ndisingatozvizivi kuti this is what was going on. Murume akabva azoya kwandiri akabva anditi friend yako haana kunaka, zvimwe zvinhu zvaanotaura zvakadhakwa, hazvina pfungwa, hazvimake sense. I do not want you to continue having any friendship with her. Munhu ndokubva atora phone yangu akabva adeleta manumbers efriend yangu. Ndigoti paya kutsamwa ndigotanga kurovana nemurume. Saka friend yangu ndakabva ndazomuudza kuti kuno kuvasikana ndanzi handichatendedzwe kuti ndinge ndichiwirirana nemi. Then my friend akabva azoya kwandiri akabva ati the reason as to why iwewe your husband asingachadi kuti tinge tichiwirirana hauzivi here kuti aitoya kwandiri achindinyenga. Ndakarwadziwa. On that same day mukoma ndopakabva paparara marriage yangu because muswere wese wezuva takangoswera tichingoitisana matare epafoni. Ndichiti ndikafonera friend yangu ndomubvunza zvandinenge ndamubvunza, friend yangu ichifonera murume wangu. Saka zvose masecrets angu ose kubva ndichiri kuhigh school, vose vanhu vandakadanana navo kunosvika kuuniversity, murume wangu akaswera achiudzwa zvose izvozvo. By the time paakazodzoka achibva kubasa, munhu akangoti iwewe ndava bore newe, everything that I have been told by your friend ndava bore newe. Worst of all, this friend of mine ainge ari very close kuhama dzemurume wangu because she was like my sister. Saka akazotoswera achitaura nemadzitete angu. She destroyed my marriage in a day. Mukoma ndakarwadziwa. But as for now, me and my ex-husband, we are still trying to make things work out for us. But murume anongogara achingondiblame achiti ndaigara ndichikuudza iwe kuti siyana nefriend yako, but waiita naro, chitarisa uone kuti iko zvinozvi zvava papi. So this is my own story mukoma. Ndinokumbirawo maprayers enyu zvekare kune avo vanonyanya kuvimba neshamwari dzavo. You do not know, one day pachokwadi pachinozobuda you will be shocked. Munhu waunotofungidzira kuti she cares a lot about you anenge achitorwadziwa newe. Friend yangu yaitorwadziwa even though aitoti usingu hunonakidza, but deep down she was really angry. Ainge achirwadziwa kuti why was I married yet she was not married. So this is my own story mukoma. Hey vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi friend yangu yainyepedzera sekunge usingo hunonakidza, but mumwoyo make achirwadziwa. Paakangowana mukana chete wekudestroya marriage yangu akabva aidestroya in a single day. Zvose zvandakaita kumashure ndichiri kuuniversity zvakabva zvaudzwa mukadzi, hanzi zvakabva zvazoudzwa murume, zvikabva zvaudzwa hama dzemurume. Just imagine. Zvakangoma hazvo vedu we.